Imomo munzira dzatichafamba nadzo pasazova nezvatichasangana nazvo, nekuti pamwe pacho patosangana so handisive mhepo dzatonongana nadzo. Ja, Ishe wangu, ndokumbira kuti mugonditungamira pese pandomwira-mwira. Ha, paipai ndopo wakapedza manje, mufana wangu Madokwani ka. Unoziva here kuti Confused ka aitomboda kuramba kuimba, waiziya ka? Uchimuudza kuti imba song yawakanyora ka, handiti uri kuona kuti ndakatozomusimbisa ka kuti aimbe, waiziya? Ndakatomuudza kuti uri kuona masong ese ari pahit aya akanyorwa namadokwani iwayaya, waiziya? Saka hakuna risiri kurira. Ha, pakaipa, Kingman malighters kwani ndosemekwa bhageri yayo. Ndakamunyorera Jerusarema shabhobho, apedza ipapo ka akuzonobudisa ega after one year, but ndo andibhenga rake roro raakutorira izvezvi. Ha, apana vacho vanogara masini isina kana basa rese ka. Izvozvizvi panapa ka ndiri kutonetswa naSilent Killer kamufoni mangumu. E, ari kutoti, "He mudhara, ndiri kuda kuti titaurirane, ngatidzokerei ka, ndinoda kuti mundimaneje ye chichi wati wati." Ndikati, "Ha, mufana wangu, wakaganza nawana demu izvezvi zvika izvi, ndinoda kutombofokasa ka nekumaneja mufana wangu buyaka uyu kauyu, ndimbomufudza fudza, maiziya." Ha, anodhirika naye manje uyu. Ah, God have mercy with you African children. Hey, ah, zvakaoma. Haiwe, getaway mhani, mugenga iwewe, getaway wako, wazvinzwa ka? Tinogona kutongomisa mota parutivi perodhi apa kapo, tikatotanga kutokushinga izvozvizvi, waiziya ka? Hatina kana zera newe isusu. E, Madokwana, wakazodhiposa here auteza yako iyaya? Eish. Ha, mahwambi, ndakatozongobhadhara yese full amount ini. Pandakangomira kupedza malicense angu aiziya kuotech driving school, ndoa ndatongonyundura chitambi changu, maiziya, ndakanotora Jaguar rangu. Ko Benzi makazodhiposita here, Kingman? Ha, Benzi inobhohwa iyi. Ini ndakutofunga zvangu kutongosiya ka 6000 yacho yanda ndakadhiposita ikoko, waiziya ka? Iyi ndobva ndatora zvangu BM ka. Ndombozvida here zvemota ine zita rebenzi inini? Ha, dhemeti. Eish, ha, pakaipa wangu apa. Kanosha ts yakari kundinetsa. Hanzi, "Hee Madoko, ndikunakirwa nemi. Hee, can I take you out for lunch? Hee, mabhutsu akakikwa musuno maround kicks ndakamafarira. Hee, chichichichichichi." Ndikati, "Pshaka iwe imbwa, handozvinzwa futi izvozvo. Waita mwana mudiki stereki pandiri iwewe." Iwe mukomana iwe, hausi waita mwana mudiki here wewe ye? E, uyi haisi yakaimbwa neuya wekuti kutsamwa kune labour? Iwe mukomana iwe, unombori nemakore mangani iwewe? Ndine 15 murati, ndakutoshandira 16, maziya, but ha, ndidane twumanyara twema 20 something. Ndoda hombe dzinodhonza, maziya, mazera ana maiguru majire mayayaya ndo angu iwayo. Iwe mukomana iwewe, ndimi muri kuziita maghetto youth, ndiri kuzviona ka, ende haunzwisise stereki, munosvinwa ka imimi, saka ushafa uri mwana mudiki iwewe. Haiwe mudhara, usada kuti bhohwa iwewe, wazvinzwa ka? Imimi takambotaura nezvenyu here kumangochiko kana nezvenyu zvekulilongoko ye zvawakuda kutaura zvekwedu kuHarare? Ziya zvawakwirira mota munomo, wazvinzwa ka? Ko ini ndaitawo seiko zvangu inini ndaisawira? Ini ndiri kutongotaurawo kanyaya ndichiti kaka tingofamba zakanaka ka, rwendo rureruke ka, nekuti kwatiri kuenda kure ka, kuRushinga hakusi pano ka, nhai varume. Haiwe, getaway mhani mudhara iwe, dhiraivha mota yako iyi. Kamunanairiro kairi kuita asi neinjini yelawn mower here zvatinenge tichatosvika mwedzi unoteera. Ha, mahwani, ndotanga ri kurohwa one step kumberi ka, two steps kumashure, sekuru. Eya driver, chiziro ka tiri kunanara yakilati, nekuti haa, uko kuradha uko. Ah, varume, varume, musadaro imimi. Muri kumhanyira chiko? Kumhanya hakusi kusvika wani varume. Inga munoziziya wani kuti mukafamba zvisoma zvisoma tinosvika ka. Saka mukadonha tiri munzira munozoita sei nhaiwe Chule iwe? Ah, Mr Chule ndiani iyeye? Okay, let me just focus on driving, please. Kudhiraivha ndokwawatogara uchitongoita ka nhaiwe benziwe? E, siyana nazvo izvo. Ko CK, ukuziva kuti pasong kuti kana ndanyura yayo, vhesi rekutanga shandi ndakarinyora rero kuti hanzi zvichikonzereswa naona vanodza munhu wangu zvisipo. Kilati bvasi ngondinyengerera, waiziya, zvikanzi hamfanira kumira, ndingomhanya chuni chichichi, vanotongomusiya. Ah, usadarozve nhaiwe ghetto youth. Saka uri kuyeza kureva kuti iwe ndiwe wakaimba madhau? Haudaro Chule iwe. Saka wembwa, handozvinzwa futi izvozvo. Tutaura nezvachairperson, mukoma wangu, ima kutaura nezvana Macheso. Inzwa nzwa muradio kuMalawi iwewe. Zvichikonzerwa nevanhu vanoudza munhu wangu zvisipo. Ko tikanetsana munhu wanei? Ndopamungazofara here kuita mabiko, kuona ndakaparara ndarohwa nepoto, mudiwa wangu? Oh, ukunzwa mufana wangu? Ha, paipai ndopo wakapedzera manje, mufana wangu ka. Saka iwe mudhara, urwadziwe here nekuona vana vevamwe vakanaka kudai so, iwe nemashatiro wakaita iwayai? Ha, Zimbabwe ndeyevatema zveshuwa. Kamaradha kari black aka. Saka nhai mukuru wangu, hamuna kana mapennies here kana grandpa? Nekuti ei, mashatiro amakaita mukoma wangu ka. Haako. Ko nhai vana vangu, ndiri kukumbirawo kuziva kuti ndakutadzirei chii chaizvo chaiko nhai vana vangu inini. Saka imbwa, une pasipoti here mudhara iwe? Une pambi here muhomwe mako umu? Unoziva atogona kana kudhipota. Unzwa mwana wangu. Ah, ana sabhuku vari kutoshekwa kulilongoko kamudhara. Iwe uri bhizi zvako kakusona zvigamba zvemaandawe muno muHarare ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho ye? Haa guys, this is not fair. We are Africans manzwaka. Hakuna ane kodzero yekuita hunhu hwamuri kuita ihwohwu. We are one people handiti ka? Haina handisi one people ndikamuradhaka ini ndisiye iwe. Ko nhai mudhara, ichokwadi here kusaidhi kwenyuko zvekuti hanzi munhu akafa anogona kuzomuka futi ka otorarama futi mamwe makore akawandisa ka? Imi mudhara hamusiri mutype yemunhu akafa zvekumana 1960 here imimi? Wagwani mudhara. Okay, regai zai zangu ndiburuke kana wanangu. Wamuzimeme zamata. Ayo buruka uko. Geta yako murata iwe. Togona uko kushinga. Iwe driver mira akauburutse mudhara wemusoro mukuru uyu. Aiwe shaiwe. Tikati kumakuva muno musina kupfeka isusu. Amana soka. Haa madokuwani, haa madokuwani mahwani tiri mumakuva kaisu. Heyi haa vekumusha kwangu vazondibata manje. Mwari ndinoziva hangu kuti ndinomborovaka asi ndiri hwai yenyu Mwari. Ndinozviziva ka izvo zvagara. Shut up, shut up mazizwa ka. Tasangana manje sebererai padhuze seberai. Hava kuri tiregerereiwo kani. Ina ndazvanombotaura zvakawanda inini. Uyu ndiye adhipisa uyu. Honai ka vakuru. Aiwa ka musashe zenyu vazukulu ka. E inini ka zandinoda kuzwa ka. Ndoda kuti muzokorore zese zvamanga muchitaura tiri mutekisi. Totangira ipapo mazizwa ka. Haa mudhara uri munhu wokuziya kani mudhara inzwai kanhai mudhara Godas. E vakomana muri kufunga kuti ini ndiri kutamba handiti ka? Manga musiziziya here kuti manga muchiganza zvisingaite ka patanga tiri mutekisi muya muya mazizwa ka? E saka zvandiri kuda kuti tiite panapa vakomana ka. Ndinoda kuti tipinde muguva umu kamu kana tichinge tapinda muguva umu kamu. E muri kuona ndinoda kuti iwewe CK utore musoro wemunhu ka. Kana uchinge watora musoro wemunhu tinoda kuti titambe nhabvu mukati imomo waziziya ka. E right. Ndikati wechimeme ka munodaira muchiti wamuza zamata wechimeme. Haya mahwamba aya. Inini Godas ka ndokumbira hangu ngoshinga. Ndangobvunza kuti tiri panyika here kana tatiri kugehena kana kuti kudenga or maybe takumakomba erima. Ndikuona zvinhu ka inini. Godas tafa here? Nyalala ikwe futseke mani iwe uda kuzviita popojani dhemeti futseke. Right, wesimeme. Wamuchimeme chamata. Ah, madoko akatomira ipapo hona zimunhu zirefu refu iro rakareba kunge mugamu iro. Tarira uone madoko ani hona hona kani zimunhu zirefu iro. Ah, goritoto futi mabude ndakaenda. Ah, nyamani, kwemi Godas andisi kuona umufa kainini. Baba! Ndatorwa naGodasi. Iwe ndiri kuti nyalala wakazhaizwa stereki pfuseki wazizwa ka eh vari mumakuwa pasi ndiri kuti mukai mose tioneka chule iwe. Haa mahwambi aya zvaendwa izvi.